kuzozviona kuti zviri nani ka kuti ndigare ndichizvibata janki ndichinama vaseline yangu ndisingaite makeup ndisingaslay hakusisina chislay queen mazuva ano kuti ndikutozvibvira hangu kumba ndikutoenda unozvicherera mvura murungoziaka kuti mvura iri kunetsa mazuva ano kuti ndizviendere kubasa ndakuona mamwe machemberi ndatoisa mabhaketsi angu ndoda kuchera mvura vakutongoti mubetserei mubetserei haagone kuchera mvura kuvhundutsa vanhu ndapererwa ndapererwa ndakati shuwi saka vanhu vanotii kana zvadai vanhu vanotii vanhu vanovhundukaka.